ndobva azobara mwana wake ndobva manyawo ondobatwawo musango imomo otoberekawo mwana wake aripo pano anonzi ropafadzo. Maropafadzo aMwari akazopuwawo maropafadzo ndiMwari obva aberekawo mwana wake. Tine chishoro chokuti mwana wacho akazoitawo chirema akazoita paralyzed muoko negumbo nemusoro ndobva wakura asi kuti tinotungamidza Mwari. Nanasi papo ndoda chingoti handizozvi kuti wacho ainga aripi. Panga chipishi chivunzwa nevanhu kuti wakabaiwa majekiseni ese anofanira kunge achibaiwa nevana here. Haana kubaiwa nokuti Mucha wacho wakazotiza nemwana uyu. Ya saka papa gozi vamwe vanga vachifunga pamwe ipolio. Ndakavaudza mai ndikati zviya zvavanotaura manesi kuti kune polio netamakumbo ndo netamakumbo izvi nokuti mwana uyu vakati Mucha wakatiza nemwana uyu akaenda naye kuana mashubhu ndokakandogara tiza nemana kwamuri here kwati kumurume kwatiri kuno kutiza naye kuno wodzokera naye uko kumurume osvika uko murume votodetsana takazoona Mucha uya ouya nemwana uya watoremara iye zvichingori chirema achigari asi wakura watoenda makore akati kuti agari hadini papo tichiri papo Mwari wakanaka tiri kuno kwa manje munhu wedu hapo tazuzoti vaenda kupi saka chamirira waenda kutora drum wana musikana kanyi musikana wanga ari kamai gurova uri kuyazi tamuti ngawe alright saka sezvamuri kungoona panapa vanhu vese avava kuzovolontiya kuti basa redu ringe richitanga saka ndakambotaura pekutanga takange tine nyaya 5 dzatakaita pa5 pachoni
mabhuku anga akasiyana tina kutora nyaya mubhuku 1 takatora mabhuku akasiyana siyana kutira kuti zvinhu zvinge zvakaringana pasazonzi maita favor mukatora mubhuku ranhingi mukasiya mubhuku ranhingi nekuda kwaizvozvo vanhu vazhinji vakaona vakakomenda vamwe vakati aiwa mbuya ava kurava mai vepano mai muchaneta ndo vanokodzera kuti vange vachivakirwa musha nemhaka yekuti mukatarisa kumashure mona hapana kana mudhuri panapa ndosaka vanhu vazhinji ndofunga vakati toda kuti vange vachivakirwa tozoenda pane imwe nhau ndofunga second from last video yamai vekuzasuko vane vanavo akaendawo kujoni akatengesa mombe vamwe vakanga vachitiwo nga vangu vachibasikana unfortunately ndiri munhu 1 achakwanisa kuti ndinge chikambena kuti zvinhu zviri panapa zvinge chibudirira saka ndichakwanisa kufokasa ne1 case ndakataura kuti tinongoda munhu 1 ndiye achachinjigwa saka vari pano tiri kusanganisira vanhu kwasabhuku uyezve vanhu vekukereke saka uyai titange gogo uyai totangira pano gogo makadii Kutamba makadini. Asi ndofunga makambototagwa kasingaperi muvhidhiyo namai muchaneta nekuti akavhunza kuti muchaneta wakazvagwa rini vakona kuziva vakati munovhunza imi zvese vaingoti tinovhunza imi saka chimbotiudzaiwo zita renyu uye ukama hwenyu namai muchaneta hwakamira sei. Ini ndonzi Sofindlo ndinobva kubulawayo. Mai muchaneta ava ndakaroorwa pano pakumbula. Mai mucha baba muchaneta ndichivaona ndivatezvara bamunini muningina wa murume wangu muningina wa baba vakabereka baba wemurume wangu ndosaka ndaiti chivati bamunini. Mai muchaneta ndinovati vamwene vangu ndaigara navo ndakavasika musha uno ndaigara pano saka pandakaona kuti baba vashaika baba muchaneta vakati vashaika ndaivachengeta ndobva ndatovasira musha uno ndikati chisarai mugare apo nokuona kuti havakwanisi havana chavanogona kuita ndobva ndatama pamusha uno ndobva vasira musha uno ndobva ndaenda ndanogarawo pandakagara vakasiya vandirayira kuti muroora chengeta mhuri yangu saka nanhasi ndoda ndichingoichengeta sezvo neno ndiri shirikadzi ndaingozama nepandinogona asi zveikuvaka izvo ndezvevanhurume ndaingoti kuda vanhurume vachaonawo plan asi apo neapo pane zvekudya pane sipo pane chii zvese nokuashira vana vavo vavaibereka ava ndini ndaive nesi wacho ndichivabatsira vakati muroora kunoko kwaita pamuviri ndomhanya ndosvika ndongovashira ndosaka muchaneta wakadudzwa zita ndini ndakamuashira first born yavo muchaneta ndini ndakaashira ndikamududza zita rokuti muchaneta ngobva kazoberekwa chenge ndikati chengetai ndakatambira ndini ndobva kazoberekwa vengai ndakangodudza zita rokuti vengai henyu asi muchaneta. Oh, mazita ari communicator. All right. Venga henyu asi kuti muchaneta. Saka iko zvino zvaneta. Iko zvino zvaneta. All right. Aiwa zvina kushata. Saka ndobva ndazotaura naMutape. Ndaona kuti musha uno wasakanika sezvo makore ano mvura isinyasha kunaya zvakanaka. Ndotobva ndati Mutape mwenyu uswa huchaoneki. Saka toita sei nemai ava ndazwa kuti kungoko kune matere akabva munhu. Mutape wakandinzwisisa ndobva vatoti mai toita sei zvino ndinovaisa uko matere ari uko ndobva tavatora tobva tanovagadzika ikoko ndikatosvika ndikatovarayirawo zvakanaka munogara so muchitsvairawo muchidini muchazowana mwari uchakunzwiraiwo nyasha ndobva ndazozonzwa last week uchinzi hanzi kwauya dhona wemadzimai kubudikidza namai manzungu ndobva ndaona zuro vechitosvika ndakashava chokuita kuti ndingaiwanepi mbereko yekuti ndivabereke vanhu ava ndakashava kuti madzimai ava ndingavabereka sei. Amen. Semunhu asina chaainacho ndingoriwo chirikadzi madzimai ava ndototi mimi mwari vawedzerei makore. Amen. Vawedzerei makore mwari nepavanotsika mwari imimi vainavo mototanga mabata pavanofamba pavanotsika pabata-batei mwari. Amen. Pasangoitika wanikwa pane chimunzwa chinovabaya kana mota yavo kuvaponjesa. Amen. Varambe varipo vachazoonawo vamwe vasiri mai Mucha votobatsirazve mwari. Ndio mashoko andinawo iwawa. Mucha uya ndobva azobara mwana wake ndobva mhanyawo ondobatwawo musango imomo otoberekawo mwana wake aripo pano
anonzi ropafadzo. Maropafadzo aMwari akazopuwa maropafadzo ndiMwari obva aberekawo mwana wake. Tine chishoro chokuti mwana wacho akazoitawo chirema, akazoita paralyzed muoko negumbo nemusoro ndobva wakura. Asi kuti tinotungamidza Mwari. Nanasi ipapo ndoda chingoti handizozi kuti wacho aingaripi. Panga chipishi chivunzwa nevanhu kuti wakabaya majekiseni ese anofanira kunge achibayiwa nevana here. Haana kubayiwa nokuti mucha wacho akazotiza nemwana uyu. Ya saka papa kwazi vamwe vanga vachifunga pamwe ipolio. Ndakavaudza mai ndikati zviya zvavanotaura manesi kuti kune polio netamakumbo, ndo netamakumbo izvi. Nokuti mwana uyu mucha wakatiza nemwana uyu akaenda naye kuana mashubhu ndokakandogara. Tiza nemana kwamuri here kwati kumurume. Kwatiri kuno kutiza naye kuno wodzokera naye uko. Kumurume osvika uko murume votodetsana. Takazoona mwana mucha uya ouya nemwana uya. Mwana uya watoremara. Iye zvichingori chirema achigari asi wakura watoenda makore akati kuti agari hadini. Papo tichiri papo zvedu tingi zvachamboitawo sesuwo takauya kunana Muchaneta pakliniki ndakaona padhuzesa. Saka maybe chaga day ratichamboendoona pakliniki. Chiko kuti vanoti kudii because tinongona kutaura sevanhu tichifungira ka kuda manesi anogona kumupa zvimwe zvinhu. Because pala muvhidhiyo yapfuura ndakambomubvunza kuti wakamboenda nemwana kuchipatara here, angu ndakakeresa. Meaning kuti vanhu vazhinji vakamuona mwana uyu vakabvunza kuti haisi polio here mwana uyu. And anogona kunge achida kuti pamwe amboenda kuchipatara. Anoonekwa kuti pamwe pane majekiseni akabayiwa kuti pamwe akanonokewa. Saka izvizvi tinenge tichida kuti tipuwe final result kana kuti answer nemanesi pachikliniki pedo apa. And saka ndichaenda naye namai vake vosisa hatikwanisi kuti munhu tomupa pirizi, hatikwanisi kuti munhu tomupa mushonga wakati kuti kamupa ukagwara. Vanhu vachati ndiye zveyo dhona uya wakauya akapa mwana wedu penisi kungopuhwa penisi wakati tare munhu ndokutotafanira. Saka ndio zviripo asi tichiri ipapo vachiri chena uyai tichazotofamba tichitenderera futi ndichambokubata mbichana. Ava vanonzi vachiri chena uyadiviriri. Vanonzi vachiri chena muvaki kwemakore nemakore. Ndinoshanda navanhu vakasiyana-siyana panyaya dzekuvaka. Saka gwendo guno ndakachuza kuti ndoda kumbotorawo pane vamwe vanhu vanovaka kumamisha asi pamwe vasingazikamwe pamwe vasina mabhigi kambani. Tinosimbomaita iwayo but ndakambosiya gwendo guno tikati ndoda kutora vachiri chena nomhaka yekuti vachiri chena vakaita midhuri yakawanda. Vakaitira baba vangu vakaitawo maprojekti mamwe achiri kutoitawo kumba kwedu. Saka nekumamisha kwose ndiye munhu anonyanya kushandiswa nevanhu. Saka tikakwidza bhazi tikatora zuro ndakatosvika na1 AM kumba uko navo vakabva kwanyika zuro. Vachiri chena chimbokwarisai vanhu. Makadiko vana mai nana baba ini ndinoitwa vachiri chena sokunzwa kumaita zvitsanangurwa pano. Saka ava tisataenda kure senemio ishiri chena asi isusu munhu wese tinovati chiri chena. Saka vachiri chena chimbotiudzai maane makore mangani muchiita zvokuvaka? Ndingangoti ndakatanga 1995 ndichiita zvokuvaka kusvika pari nhasi. Saka kuti ndichiweka kuti ndizive kuti ava mangani panotinzei. Saka vangafunga kuti mwana chitoko achisi mwana chitoko chikwegwisha pakweguriwa. Saka vachiri chena ndinovatemba zvangu. Saka zvichaitika pano vachiri chena chaita kuti ndizonyanya kuti tifambe neusiku sazuro inhau yekuti amaona vanhu vese vari kusakura. Taigona kusakura tapedza poinzwi zvese zvopera asi kana pasina munhu kuvaka wacho kuti tichatanga kuita bosi pachaitwa mapositions kunzi kitchen ichaenda pa bosi toda kuita kitchen toda kuita 1 room flat toda kuita toilet toda kufenza futi panapa. Saka toda kuti imwe mutibatsire kunge muchitiudza kuti zvomakwa sei ndo zvakavadandira futi pakumaka. Saka ndichange ndiripo zvakare pakumaka. Ndichange futi ndichita nharo zvinoitika izvozvo kuti distance yenyu chichichi apapo ndinomiramirawo chaizvo. Then I think nemhaka yekuti muchazotibatsira maybe kuti muchiudza kuti musha wamunhu unogumira papi so that handizowanike takuenda mune imwe lenji isiriyo handiti. Saka ndozve zvimwe izvozvo izvo. Then handizozivi midhuri timuchatoudza kuti yopiswa sei zvoitwa sei. Saka ava vantu ndoti mai vasapoka chichi
ndo mai vasabu unogara pamusha wakanakisa pamberi apa pani pamberi blue house pamberi paseri pachoni ndo pamusha wavakavaka chaizvo vamwe ganimbokufunzai vaidhanzi kuno uku zvatodii zvatosiyana saka patodai mombotirauka tapapa zorimwerekera izi saka mene kuti rinogoborwa sei Patirewo mune foni yangu. chatotsvaga bhigi makati saka vanhu vokumwe kuri kusakurwa kwamuri kutoona kudai musi watakauya zvazvisina kudai saka ndizive kuti tichagumira patasi tinoda kuchitenda zvidhina pane zvidhina zvihondo dziri uko dzakaforomiwa nevanhu saka ndichavabatsira nezvidhina izvozvo zvikasakwana ndichatsvaga mune hondo dzimwe dziri tape vakati azvidhina isi nyaya ndine hondo dzangu dziri pavhileji panapa ndichavapa zvanyashota ndichatsvaga muno muvhileji pane zvidhina ndovabatsira chirongwa chavauya nacho ichi handizivi kuti ndovatsvaga sei ndovatenda sei madzimai ava vauya nechirongwa ichi nemadzibaba bhiridha vanzi vaenda kunogarirwa nokuti ndakavaudza kuti vaenda kunovagarira vari kutosvika izvozvi mota yavo yatoenda izvozvo zvokwadi saka pane vanhu vaya vandarikambotaura kuti tichizvoni pane vaya vanga vakamboona tichiti tida kuforoma zvitina initially ndio patava zvanga tatofunga asabhuku wavo vari kuno munovati mutape chii mutape Njitimani saka inini manje mozoti tisati tisanangura kuti zvitina zvaidiwa zvingani mozava kuti masabhuku ekunogwani sabhuku vanonzi mutape ndaasingazvizivi sikenengozwa kuti mutape ndikati mutape wacho wakambonyanyoita seiko munhu iyeye vari kungotaurwa kudayo ndova ndakazotsanangurwa madam zvikanzi aiwa mutape zvinoreva kuti sabhuku ndingi ndaisazviziva saka kutoziva woko saka pakanga patagwa padai zvo vakatiti tinokupai zvidhina tikati alright chirege tivaudze nhamba because takanga tabvunza vari chief ndo vandakabvunza pane anonzi vari chief tikamboshana nawo kuchiredzi ndikati nomborowo quotation yezvitina zvodiwa pano ndobva vati zvitina zvingange zvichidiwa kuti munge muchivaka kana kuti simple kitchen simple flat nesimple toilet in total ushandai ne5800 takatombotla tikati hino pazvanzi 5800 zvichafamba sei upenyu hwedu hwaguma atozvipuwa zvenaimi tinozvitenda zvaita kuti basa redu rikasirewo kufambawo saka pari zvino vachichira ndo varipo vachange vachimaka vachiita sei change chivatorawo zvakare asi nhau yavapo iko zvino tave kutanga kuchiti vaya vakambenge vachiti muchatanga kuvaka rini ndo nguva yacho manje kuti chiti stretcha because kaya kuti pane mumwe munhu iyo vari chivhimaya vakanga vati 50 pari zvino tine 5 mabhegi handisi kutaura kaya achiri mukati memashereni saka kureva kuti panapa ndichambokusiyai ndomanya kuinda kwachecheche kundotora mabhegi 5 ndo zvatichaita nhasi tichange tine mabhegi 5 chavatomaprizenda toita futi vhidhiyo noona ndo semendi yedu taisvitsa nekuti isu ndo maitiro edu nyange chiri chibhokisi chemesa hapani ndotogwa vhidhiyo saka ndo zviripo ino tichamirira ava vandichapotimirei zvakare because ndazvitira time yangu tichatimirei tomirira maina uyu kuti vauye because netunhu twawo twatinatwo tushoma twandakavatengera inini ndakazvimirirawo nemumwewo munhu tinotenda saka mofungwa kuti basa iri zvese zvikange zviripo ringatora nguva yakadii basa iri inonga tichatozoona kana kuti mushure mekunge tapeka tikapeka ndokuti tizoona kuti madays basa iri achange akamira akadai iye zvino kuti ndikupei handisati ndava neumbo hwakanatsokwana ndingazova mureri wenhema